The EU enjoys it through SAT, cooperating with the Ministry of Agriculture, Mechanization and Irrigation Development, are implementing the ZEST project. The main objective being of supporting small-scale farmers to improve productivity in Zimbabwe and Southern Africa through improved extension methods. In Gutu, Chivi and Mashingo, ZEST has provided logistical support to public extension workers. ZEST went on a step further to provide motorbikes so that extension workers will be able to reach out to farmers with extension and training material using training of trainers approach. ZEST went on a step further and provided motorbikes training to extension workers. Saka skill iri kutika kana ukana nyoka fura ne pairu kinda usambo break ipapo uka break ipapo iri kuita sei tapedzesa tiri kufamba matondo medu kuma kunopfuiwa nyuchi tiri varimika tirorimisa zvese izvozvo tiri kucrossa ne pauri cross na pau tiri chimkuze tichinja from one area to another yome tieni mine here kana baba niyewe makadai so iyo zvamajaira zvokuramba makavhura kudai siro hane mhepo muchiro hane mhepo izvi makadai ichi chiripo ichi chakaisirwa imi michi unenge wakadai so mani right wait munopinda nganu munopinda ngani kana wakashamba kana wakavhara so munopinda ngani zvinoti kana dzapinda dzinouya kuzopaikira muno iwe unenge wakavhura munopinda ngani unogona kutochera kana average 10 to 12 dzaunochera wakadai so What the chair of water donor? At this age, how are we skilled? Those are Tonga Yachetis. Tongo Shanza Maskus, Edu, Canadirim, Buga, and when that Nongos, Masara, Akuna Gogas, and Batuaji, Rajam to the name. To go to Ganaman, I got out is a Shumba, Canachita, because Chita is just 30 kilometers per hour. Nesbiti zete famana zoma makwenzu muchichi uchadona shumba unongo darika 30 kilometers unongo isiya kana chita unongo isiya